Right, mukoma makasimba tiri nane hedu makadini tiri nane. Chekutanga muri yeZimbabwe ingada kutanga kuzoti mukoma munonzani, mune makore mangani uye mabva kupi? Zita rangu ndinonzi Amos Chigura. Ndabva kulala pansi. Ndine 42 years. Alright. Dambudziko raita kuti mukwire muye kuno kuidambudziko re? Dambudziko rendinaro ndire inonzi urethral stricture. Alright. Ndo matauriro anoita madhokota. Alright. Hanzi dambudziko rero kana richitsanangurwa? Richitsanangurwa vanoti dambudziko rinoita kuti munhu asakwanisa kuita weight. Alright. Saka pandakatoenda kumadhoktors ndakanga ndisisakwanisi kuita weight. Nzira inofamba neweight ndobva yabvajuka, saka ndaiti pandinoda kuita weight imwe inobuda nemunormal, imwe inopinda pakati pemakumbo. Zvakabva zvazoita kuti ndizvimbe pakati pemakumbo ndikazono-operatwa. Ndikatobviswa dzimwe nyama dzanga dzakanganiswa neweight pakati pemakumbo. Ndobva vazondisa tube yekuti ndisanokushandisa, saka ndo yandiri kushandisa izvozvo. Alright. Mane nguva yakareba sei nedambudziko? Dambudziko iri rakatanga 2002 asi kuzoiswa tube ndakaiswa musi wa5 December 2004. Alright. Alright. Mairapirwa kupi? Kugweru. Chipatara chinonzi? Kugweru General. Ndakazoenda kugweru General ndisisina mari, asi pekutanga ndakambondorapwa kunonzi kuMPH, kuprivate hospital yemugweru, Midlands Private Hospital. Alright. Saka ozvinochanetsa chimbo chaita kuti muuyewo kumhuri yeZimbabwe? Chaita kuti ndiuye kumhuri yeZimbabwe imari iri kudiwa kuti ndioperatwe, ndakakundikana kuiwana. Alright. Pari kudiwa mari? Pari kudiwa $1,000. 1,000 US dollars kuti muitwe operation? Kuti ndiitwe operation, asi dhokota wakati inogona kuzodarika zvichienderana nekuti skani yabudisa zvakadi, nekuti skani yandakanyorerwapo takatoishayiwa chiri kugweru, saka ndakazonzi inowanikwa kusejari yevarungu iri kuHarare, saka ndakasvikako skani yacho iri kuda 350 skani chete. Skani chete? Alright. Saka tongoti we are looking at something like ma 1.5. Yeah. Ndinoona sekuti kuma 1.5 kudai inokwana, nekuti dhokota wakati iyi ndo yatiri kukudza asi inogona kudarika zvichizoenderana nekuti skani yabudisa kuti kudii. Alright. Saka mune tsamba here dzekwaChiremba? Hongu tsamba ndinadzo. Alright. Ndokumbira kuti muradze mhuri yeZimbabwe kuitira kuti vanoda kubatsirana nemi vabatsirane nemi. Alright. Saka muri kungozvinzwira nyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe. Mukoma vabva kulala pansi vauya kuti vange vari vanotsvagawo rubatsiro kubva kwamuri. Mari yavari kutsvaga i$1,350 but hangoipega pa$1,500 nechikonzero chekuti mana chiremba vanoti inogona kudarika ipapo, saka ndo nhoroondo yachona ndiwo matsamba acho. Alright. Maskani yacho yakanyorwa apa iyi. Alright. Saka quotation yandakwanisa kuva nayo izvezvizvi ndeye scan, since madhokota akati price chaiye tichazoiona scan yabuda. Alright. Saka vambokupai quotation yescan chete? Yescan. Alright. Okay. Alright. Okay. Quotation yescan ndiyo. Alright. MRI Radiology Center. Alright. Saka kune vanoda kubatsirana nemi, zita renyu rizere riri pachitupa nefone number. Ani namba dzenyu ndo dzinoita pamukuru, dzinoita hold remit neecocash? Hongu. Alright. Dzinoti chi? Namba dzangu dzinoti 0774 574 744. Alright. Ko zita renyu rizere pachitupa?
riri pachitupa ndiAmos Chigura. Amos Chigura. Alright. So hama dzangu ka ngoma ava vabva kure kulala pansi. It's almost 240 kilometers kubva muno muguta reHarare vauya kuzotsvagawo rubatsiro. Saka ya ngatibatsiranei nawo. Urikuona kuti kana hama yauya ichichema sokudai panenge pakatoshata. Saka izvozvi muri kutoshandisa chichubhu. Hongu. But vakati vanokwanisa kukorekta kuti zviite zvakanaka. Vakati zvinokorekteka. Hongu. Alright. So hama dzangu 1500 tikangoitirana bvagu. I'm sure kuti imari inounganidzika nekukasika. Kwatori kutochema. Ndoiziva kuti vazhinji vanogona kuti munhu ari kuratidza kuti chiso chiri right. Chiso hachisiri icho chinoratidza. But matsamba ese avakabata anoratidza kutoti hazvina kumira zvakadi, hazvina kumira zvakanaka. Alright my brother, we pray and we wish kuti muchabatsirwa. Tinotenda mukoma. Alright. Tisara semazuva ese, Uncle Saint signing out. Nichiti much love and God bless.